oh my Father. Here I stand before your throne, Baba, oh Baba vangu, ndakamira pamberi pechigaro chenyu. In the courts of judgment and justice I come, mumatare kutonga nekururamisira ndauya. To you, the righteous judge, the King of kings, kwamuri mutongi akarurama, mambo wemadzimambo, who reigns forever and ever. Munotonga no kuzinga peri peri. I come as I am, trusting in your mercy. Ndinouya sezva ndiri, ndichivimba netsitsi dzenyu. For your compassion never fails, nokuti nyasha dzenyu hadziperi. Righteous judge, I come in humble repentance. Mutongi akarurama, ndinouya ndichizvinindipisa mukutendeuka. For my transgressions, my iniquities and my sins, nekuda kwekudarika kwangu, zvakaipa zvangu nezvivi zvangu. The things I've done knowingly and unknowingly, zvandakaita ndichiziva nezvandakaita ndisingazivi. I lay them all before your holy throne. Ndinozvisa zvose pamberi pechigaro chenyu chitsvene. Have mercy upon me, O Lord. According to your unfailing love, your word says you are rich in mercy and compassion, Lord. Have mercy on me and blot out my transgressions. Wash me, Lord, with the precious blood of Jesus. Cleanse me from all unrighteousness. Let mercy triumph over judgment today. Tsitsi Kutongwa. Let mercy triumph over judgment, my Lord. Tsitsi Kutongwa. I cry for mercy, not because I deserve it. I cry for mercy because of Calvary. The blood still speaks a better word over me. Ropa richiri kutaura, shoko rakanaka pamusoro pangu. Grace is speaking, mercy is speaking. Nyasha dziri kutaura, dziri kutaura. Every accusation is silenced by Jesus. Kupomerwa kwese kwanyaradzwa na Jesu. Every curse is broken by Jesus. Kutuka kwese kwaputswa na Jesu. Every evil covenant is destroyed by Jesus. Sungano zose dzakaipa dzaparadzwa na Jesu. Mercy is speaking over my life. Tsitsi dziri kutaura pamusoro peupenyu hwangu. Mercy over judgment. Tsitsi pamusoro pekutongwa. Mercy. Mercy over judgment. Tsitsi pamusoro pekutongwa. I run to your mercy, holy judge. Ndinotizira mutsitsi dzenyu, mutongi mutsvene. For your mercy endures forever, nokuti tsitsi dzenyu dzinogara nokusingaperi. Hallelujah. Mercy has found